rukawo ndori kuti ndikona kugadzira chero mukadzi akaroora last week saiwo majeremaya wachiva ndaikona kugadzira chero murume akaroora nawo zvatodarika kudhara. Ladies and gentlemen, we are back again. Ino hatingaiti program kana chii vanenge chitanze the spiritualist tisu tiri panapa and munhu wandinaye panapa anonzi Mambo Mutize. The reason why we are here is because tanzwa nyaya dzakawanda dzinenge dzichingoficha zita iri sikatenchi kuti mukurumbira oro guhu rezvinenge zvichiitika. Vazhinji mune makwesheni zigo ndezvechokwadi here, ndezvekunyeba here, vanhu vanowanika here ava. Saka toya timbovabvunza, hamuna nidhi yekufonera isusu muchitibvunza kuti aufa video nora unenge watoona it's enough for you and unokwanisa kutonzwa kuti zvakamira sei. Saka regai tivanzwe. Mambo Mutize. Makadi DJ. Ndiri nani amenemi? Ava ndiri right zvanga kuti unafara here. Ndo first time yangu kusvika panapa. Ndatoshamisika ndichiona wakuru vachisvika pano takati kwakanaka here kuona wakuru vachisvika. Munondigadzirira chii? Hai ndakaomera. Aiwa, isu tinogadzirai munamato. Munamato ya. Nekukukumbirirai kwadzimu wenyu kana mauya so. Ndozvatinogadzirirai. Mataura zvinhu tu kuti ndokugadzirai munamato ndokukumbirirai mudzimu. Hamunenge zvitoneka contradiction. Ya, zvinodaro nokuti ndo mashandiro angu iya. Ndinoshanda kwese. Toenzanisa kwese kwadzimu nekuna Mwari. Because tinoita kuti kuna vanhu vanenge vakatovharwa kunzi Mwari asanzwe munamato yavo, asi zvavhavharwa nevanhu vanenge vachishandisa mushonga wari waroi. Saka tinotanga takonekta kuna Mwari tanzwa kuti Mwari ari kukuziva here kana tokadziviswa kunzi zita rako Mwari asarione. Kana tokavharwa kunzi uri kunamata ako but akavharwa kunzi dzimu rako kwaregedze kukuchengetedza. Saka ndopandinotangira ipapo tondaona kuti nayo yako yakajeka here kuti kana uchinamata munamata kenzwi kana kuti mwana achiti Mambo ndiri kuchema ndanamata kumakore mwana anotofasta itopedza fasta mwana achibva atofa. Saka chinoita kuti zvidaro ndechekuti munhu unenge usinganzwiwe naMwari kana unenge usinganzwiwe newadzimu wako. Saka ndotanga ndagadzira connection yako naMwari neconnection yako newadzimu. Ukaona zvinhu zvako zvese zvakaenzana naMwari newadzimu, life yako inenge iri right. Iye Mwari panovharwa kuti usanzwike naMwari anenge avharwa ndiani, Mwari here kana kuti iwewe? Munhu anevhara iwewe mutumwa because munhu anenge dzinomuchengeta munhu wese paanenge ari. Saka kana ari muroi manje anotanga acherechedza kuti munamata yako yakasimba zvakadii uye calling yako kuna Mwari yakasimba zvakadii. Obva akonekta newadzimu wako kuti aite furatidzo kuna Mwari. Zvoti even vanhu kuna vanhu vanonzi vakadanwa naMwari, vakafarirwa naMwari kubva kare. Tose muchiona vanhu vachinzi vanofanira namati kunyengeterera vamwe vanhu. Notonga vanhu vanenge vachineteswa, chinonetesa vanhu utera. Saka isu tatarisa kuti utera hwako iwe hwolingira kuna Mwari wakamira sei. Imi makadanwa here? Hai, ndakadanwa kubva ndiri mudiki. Makore mangani? Ndakadanwa ndiri grade 3. Makatoinzwisisa calling? Calling ndakainzwisisa nekuti zvinhu zvaiitika pandiri zvinenge zvakawanda zvakasiyana siyana. Ndiri munhu akasangana zvinhu zvakawanda mulife zvekutoti even vanhu takatokura navo kana ndizobva mukukura vaitoshamisika kuti chichikiitika mandiri. Kumushande kupi? Kumushande kwaMutoko kwaChareva. Zvekuti kutori nevanhu vanotopupura about you? Ndichisvika kumusha pamba panotozara. Even pachikoro pandakadzidza ndaitobatsira vamwe vanhu maticha nechichi. Ndiri aripopiwira kubva ndiri mudiki ndisati ndamboziva kanwa kunzi media wazoya pano because pane vakawanda even bozhongorano yapano dzimwe dzenguva kutora nyaya dzakawanda dzanenge achitora nedzimwe dzanondifunda ndanzotoita nyaya kwakati handa ikoko tinomboona kuti nyaya dzakamira sei. Kubva bozhongorano ndashanda naye ndakashanda navanhu vakawanda vaiuya pano kusimairira maita awanzwa nyaya yeguhu. Saka kubva ndichandaa kutozivikanwa vamwe pana mafoni nhamba, vamwe vari kuSouth Africa, vamwe vari kuUK, vamwe vari kupi vachingofona vachiti Mambo tiri kuona mavhidhiyo tiri kukunzwai tapiwa nhamba dzenyu nyama dzedu. Saka aiwa izvi zvinhu zvandangoziva kuti zvinhu zvandakura zviri mandiri ende nekwatikaenda kumberi ndine mumwe muono wandiri kutoita zvototi nemwe nenguva ndingadai ndakabuda muno munyika but ndakangomiswa kunzi handifana kubuda muno munyika muno because muno ndo munyika ine chivanhu. Dzimwe nyika dzekunze hadzina chivanhu. Dzosirai mashure mijana. Hanzi hakuna munhu anokwanisa kuita chiprofita oro mufundisi oro un'anga mumhuri mavo musina chivanhu oro vanga vaine vatangi vakasarudzwa. Muri menyu manga muine here treu? Aiwa, inini mumhuri medu isusu vakanga varimo vakaita basa iri asi akanga ari n'anga akanga ari sekuru ubereka baba wangu inini. Vanga vari n'anga hombe chaizikanwa pa hospital ngoyo vaigara kunonzi kumudzi
ndogara sekuru vangu vanzi Kutsutswe uko ndiyo ng'anga yaizikanwa zvemukurumbira mutoko yese vachiita basa rakakura ravaita kupi ikoko, asi vakazofawo kudhara. Asi inini ndakazogara kumusha kwaasekuru kubereka amai vangu. Vanokwana asekuru musha kwamai vangu ndovanonamata tichikwa mugodhi vaprofita. Kubva mai vangu ndanga vari muprofita vakashaya umwe manje, asi vanga vari muprofita vakashaya ndichiri mudiki. Amai vangu vakashaya kudhara asi vanga vari muprofita anga ane mukurumbira. Mainini vangu futi muprofita kwamugodhi. Saka mhuri yandakaberekwa ini mhuri yemaprofita yekwana amai yangu ndakaberekwa kumusha kwangu inini kunga kune ng'anga. Zvototi kufa kwakaita sekuru wangu hakuna mumwe munhu akazoda kuita zveung'anga because vamwe vanenge vaseparata vasingona baba mukuru zvavo vanongorapa zvongoti vakutoshandisa mushonga vakunoita vanongoziva zvavo. Saka havasi ng'anga asi vanongorapa zvongoti munhu akaitawo kenza kana kuita sika vanongoita sei vanongorapa. Ko zita rekuti mambo rinorevei? Zita rekuti mambo izita rekutangira panyaya yekuti inini ndiri munhu anoenzanisa nyaya dzechivanhu nenyaya dzemweya mutsvene. Saka kuti ndinzi madzibaba ndinosvibisa zita namadzibaba, kuti ndinzi ng'anga ndosvibisa zita ng'anga plus ndenda zviremedza, kuti ndinzi sekuru zvibude nokuti ndiri munhu anoshanda ndakatapfeka zvandakapfeka izvi, handina kana ngundi handopfeka machira echivanhu mamwe handitonza kutoshandisa machira echivanhu. Saka asi chivanhu muno muchinenge chirimo ndoziva zvese mushonga nechichi kuna Mwari chako pakasvika munhu anotana ndimi pana munhu ndomunamatira ndoziva kuti munhu mupora ane chipo chekuprofita ndotana nendimi nditonzwa ndimi dzachimudzodzo ndimi dzako dzikuti zvakati. Saka iyo ngirozi yako yazoda mushonga. Saka iyo hava mushonga ndiri kukupa kuda kugezwa munyama but handisi kugeza munyama ndisi kugeza munyama nemushonga ndiri kugeza munyama nemvura. Saka munhu ndokandomushandisira mvura mumwe ndokandomushandisira mushonga. Saka ndakaita mambo nenyaya yekuti handirombese ndozvandakanzi nevanhu ndiri mambo zveshuwa, asi ndiziva mushonga zvakaipa kupfuura mwana nditorombesa. Zvese ndozviziva. Chinonzi kuromba chiko, chinonzi kuromba kupiwa mushonga une mhiko dzakafanana nekunzi unonzi mushonga uyu oenda unoshandisa ndichenda unorara kumakuwa usina kupfeka, kana ndichenda unozarara kumakuwa, kana kunyanya kwana wapiwa chinhu chambogara kumakuwa, because vazhinji vanomutsa vanoshandisa mishonga kana kuti vanokupa mushonga kuti mushonga uyu enda ugeze, asi wageza mushonga uyu unodyara pamusuwo pako poto uchiitira weti, which means ukona wadaro warombeswa. Vamwe vanhu vanogona kukudyara vanoona kuti no oruwa iri andinodidza nemukaka, vakona wadaro vanoratidza kudidza nemukaka watorombeswa kuti wakazofa ruwa iro rashana kudidza yatova ngozi mumusha mako. Saka vazhinji vanoromba nekusaziva, asi chinonzi kuromba kupa vanhu zvinhu zvine mhiko. Asi kazhinji munhu wese anoromba kana anorombesa vanhu anotanga atoenda kunokumbirira kumakuwa evanhu vakafa kumakore anotangira kuma37 zvidzoka kumashure, kuma1937 1940 zvidzoka kumashure, kubva kuna1940 zvidzoka kumashure ukatsvaga guwa makuwa yayo vanhu vakafa kuma1920 vakafa kupoza nevainga vaita zvemushonga chete vasingaita zvekunamata. Saka ukaona munhu akuudza kuti ndakukuitira mhiko yekuti akuda kukurombesa ndada kukuuraya kazhinji vanonzi kana makuwa evanhu wapi vanotoenda paguwa ipapo vanotosiya mari paguwa ipapo toti nhingi ndaakukutenga, vanorenga zita kana kuti vanongotaura kuti kana vasingazivi mutupo womunhu vanongotaura kuti Savira ndine nhingi anoenda chakati ndauya pano ndakukutenga kuti uzoende kunoita basa rakati takati mumusha mana nhingi. Saka ukaona uchitonzwa warombeswa piwa chikwambo mweya wamufi, kana ukanzi ndauya kuti ande paguwa rehama yako ndinomumutsiridza kuti zvafanira kuti uite mari ndanenge ane mari mumusha mako handinhingi ndakaenda paguwa rake, which means takutogadzira chikwambo nemweya upi nemweya. Hakuna munhu anonzi apiwa chikwambo asina kupiwa asina kuendeswa kumakuwa kana asina kupiwa mweya womufi wakagadzikwa paari. Saka vaive vana baba vedu nanasekuru vedu vanoti tazotanga kuvanetsa kumadzimambo okuti chiti ndatidedzei vabatsire, vobva vatanga kuti haiwa ini ndakangopiwa handizvizive, vanenge vachinyeba, vanenge vasingazive zvechokwadi. Ukanzwa munhu achiti ndakaromba asi ndisingazivi, vanenge vasingazivi zvechokwadi. Nokuti munhu unobatsira upiwa mudzi iwo wakaona kuratidza kuushandisa zvanenge wapiwa watoromba. Saka vazhinji pavanorasikira ndepekuti vanoramba kuti inini handobva ndaromba. Vanofanira kubvunza ndakaromba papi chapozwa nokudhara kazhinji ndinoona kuti vaipiwa mafuta ekunzi unozora, mafuta yainge aine mushonga anga aine mhiko, kunzi vafanira kugara nemukadzi mumwe chete, unofanira kurora vakadzi vakawanda,
vamwe vaipiwa mushonga wekuti dai mabhebhi dodana nevasikana vakawanda vanzi haufaniri kupedza 1 week usina kurara nemunhu asi mukadzi wako asi mukadzi wako kunyanyanya. Vamwe kuna vanzi no mushonga wangu asi mushonga wangu uzora mafuta usazosangane nemunhu usazorara nemukadzi akasviba, kana kuti mushonga wangu usazodya chikafu chaiswa sauti munhu akaita sei akasviba. Iwe wobva wadya sauti because pakutenga sadza kana pamba vanhu vasvika rumenzi unongopiwa sadza kuti munhu abike sadza akaita sei akacheneka kuti akasviba. Saka muchana chiti wabatsira wakaita sesu vazhinji hatiwanze kungodya chikafu chese nekuti unodya chikafu chabikwa munhu akasviba. Uyo utori mutemo even mudzimai wako chaiwewe haufaniri kungodya chikafu chaiswa salt nemunhu akasviba ari kuperiod. Uyo mutemo iwo nekusingaperi. Since muchidziva zvinhu zvese izvi zvine chekuita nekuromba nei musingarombese? Ini handirombesi ndakaona chakashatira kurombesa vanhu. Makamborombesa? Handina, asi kubva ndichikura ndakangogara ndangoudzwa because ndine nguva yekurota futi, ndiri munhu anorota zvakanyanya uye ndiri munhu anoona uye ndiri munhu akanamata kwenguva yakareba. Pandiri panapa makatasa iro riri bhaibheri ndinonzwa nebhaibheri. Ibhaibheri futi. Dzimwe dzenguva munhu anotamidza ndikaura ndikasiye zvenyora itana basa. Ibhaibheri iroro dzimwe dzenguva ndinenge ndichipota ndichiverenga because ndiri munhu akanamata apostori kwenguva yakareba. Nditori nzwisisa ndinoziva kuti zvinhu zvese zvinoitwa zvine ropa mukati. Iye munhu aunenge wauraya iye anenge achida kurarama. Mweya wake unogadzikwa pamusoro pako kana wachinge wakutongwa. Saka ndinhu akaparidzirwa zvakanyanya ndakaona kuti akungoromba zvinhu zvisinongonaka, wakungorombesa munhu zvisinongonaka. Munhu ngaagadzirwe because nichito ndisarombesa vanhu kuti aite mari ndechekuti ndinoziva kuti munhu anoitwa sei kuti aite mari kwacho. Ndinozviziva kuti munhu anoitwa sei. Ndinoona wakawanda nozviti tine manjuzu tine chivanhu asi hatina mari because munhu ane manjuzu baba asi munotamba naye. Munhu ane manjuzu haaise tsiye. Munhu ane manjuzu haaise malipstick esayai. Makeup ese haaise zvese makeup ese haatoise kana nzukisa nzwara chezvezvo. Munhu ane manjuzu haaite zvese izvozvo. Munhu ane manjuzu anogona kuchengeta nzwara dzake idzi dziri smart because zvinzi manjuzu ismart. Munhu ane manjuzu anogona kutotigara nebvudzi rake risina kugerwa asi chingoita sei richingogadzirwa chete richingokamurwa chete kuti angogara angori smart chete. Koita zvekuti tine manjuzu aya satanism baba just manjuzu. Ona ndaudzoka panhumbi dzenyu dzemunopfeka idzi dzine chirevo chipi? Idzi nhumbi idzi inhumbi dzekungotsvuku. Kana tiri kuno kungotsvuku tinotanga kutaura tichiti kana iri red inonzi ndiyo yehondo. Kana tiri kugreen inonzi ndiyo yenyasha. Kuratidza kuti munhu unenge une nyasha futi uine chichiti sky blue yakutaura nezvimwe yekundobata futi kumanjuzu kwese chichi ndakatowanza sky blue yachibata kumwe yadzimu inomirira futi blue. Wanoziva zvemanjuzu saka zvadzimu wese anoziva kuti blue inomirira futi wadzimu. Saka vanongoti wadzimu kuhondo zvisine kunyasha. Saka kana gemoni dzangu radai so ndachena. Kana musiri kubatsira makakula down badeni zvi zvamunoitawo zvekuratidza kuti muri munhuwo. Handiramene kubatsira vanhu. Ini ndagara ndichishanda kuSouthern Africa Regional Anti-Corruption. Kama ndaona ID ndonangokupa ndashandira ku-anti-corruption. Ndanzoshanda Wednesday ndipo ndanzoshanda vazhinji ndozviziva even munharaunda vanozviziva kuti ndiri ku-anti-corruption ndokwandiri. Saka nguva yangu zhinji ndauti kubasa anozinza ndinhu vanoshandira vanhu. Vanondipa nguva yangu ndichingoshanda Wednesday chete. Ende pakushanda kwangu Wednesday yacho futi handinyanya kushanda zvefofa. Because ku-anti-corruption kungozoti hakuna pressure stereki kana iri nguva inenge ma-elections ndinowanda kunowanda basa plus ivava nisite munhu waMwari ndingaswere kutedza vanhu ndichiona kuti yaita corruption uyu azopa purisa mari uyu azopa uyu mari kana kuti uyu azoita madhirapi zvinhu zvondimakisa nevanhu. Saka zvinhu tinongosakwaza kusiya basa but zvinhu zvine zvangoti defendawo kuti unongochonza uri munhu wemutemo. Ndikubaona. Then imimi mabatsiro enyu munobatsira matambudziko api kunyanya? Inini semunhu ane makore ndichibatsira vanhu kuti ndikudze ndibatsira dambudziko zvinonetsa because ndaane experience. Hapasi pese panoshanda mweya baba. Pamwe panoshanda experience yekuziva kuti munhu yakanzwa mudumbu ndakamupa mugwavha kana ndakamupa mudzi wesora iri anopora. Saka ndiri munhu zvekuti zvese zvekuti vanhu vanoti kuna munhu anogona kurapa zvese kunyepa kike baba.
because munhu augona ko zvese but nenyaya yeexperience tinongogara mubasa handingati kanhasi ndatora munhu nhasi shamwari ndiri munhu akurwara nezvinhu ndizoita anorapwa sei obva arapa ndichiona ngona munhu unodedza obva arapa ndichiona indoramba ndisingogara ndisingazivi experience kuti munhu arapa so aiwa ndakuziva zvinhu zvakawanda kubva kugadzira mweya yemanjuzi vanenge vachinzwa nemudzimu vamwe vanhu vasingazivi hama dzavo ndinoratidza hama dzavo ini ndine vanhu vakawanda ndakaperedza kumamisha avo mbiri yangu ndeye vanhu vabirwa makatarisa mavhidhios angu ndeye vanhu vabirwa pavanhu vabirwa apa munenge muchishandisa munyati upi because zvikwanisa nhau dzenyuchi ngabirwa nyuchi aiwa handituki vanhu venyuchi handikomende asi nyuchi inini ndinotaura nevadzimu vemunhu abirwa kuti munhu mwana wenyu abirwa kana muri mhofu aiwa mhofu mwana wenyu abirwa imi mhofu shuwa mungawarairwa here mwana achiwaraidzwa ii muri kumupa because ndese zvaanowana anopiwa nemwari anopiwa nevadzimu saka apa ndishandise mwari totaura nevadzimu wako even uri kunze kwenyika kana twakabirwa kare makatarisa even ngora unozope audio yacho muchiiteerera yakaitwa naBozhe ngora yemunhu anga akaba motikari yakaba muna February akazodzoka muna November last year nokuti munhu anga akuti akagara pasi so paipaka motikari iyi aitanga kudzvowa semotikari panguva dzinokusenza dzinomuka motikari dzedzedzi aidzvowa nguva dzekupaka motikari aidzvowa sechi aidzvowa semotikari handi muri kuona saka zvinhu zvaiitika pambavha izvozvozvo aiti akaona oil aimwa chii aimwa oil alright saka inyaya yekuti tinenge takaudza vadzimu vemunhu kuti iyi mbavha iyi saka mbavha dzinogadzirwa nemuti wakasiyana-siyana saka unonobirwa nhasi ndikugadzira zvimwe zvotiita nhasi zvinoita mangwana zvotondoswera mangwana zvimwe zvinononga watovira kama 2007 vadzimu wako havakotsire iye munhu akubira akafanira akavhara motikari akafa ndiro mutaura kumabvuku 9 nezuro nekumabvuku akavhara mota kudhara nemunga 2009 matauriro aiita bhazi rake rakavharwa nomumwe munhu aida kumutengesera vhavharwa ndakamugadzirira last month iye munhu iye akatofa akamuvhara chee but akazongoona mwana wemunhu akafa akumufonera achimuti baba akumutsvaga pamba pake because hausina munhu munharaunda akavhara nake ega achiti ndakarota baba wangu achitaura nyaya yebhazi so akanzi shuwa akati no instead of bhazi ndakukupai mari yenyu nemwe mota diki basa ndikubata alright ko paizvezvi nyika yashata pane nyaya yanga ichinetsa nyaya namai Jeremiah vachinzi vakazobatwa chibharo but koti yakati no havana kubatwa chibharo but zvinongotaura izvo kuti vakadzi vedu mazuva ano vakurarwa navo chaizvo ende vamwe vakomana vanogona kuti varara navo zvelevel rimwe risingaite munobatsira here kuti vakadzi vachengetedzeke ndogona kukupai rimwe vhidhiyo paunoposta interview inoi mubva mariposta kune vakamonda vari kumaziva even mazvinobvunza DJs pakisana kutaura nezvevhidhiyo ro vakariona navinetika ndeyekuti kana munhu achirara mukadzi wakararwa nemunhu anogadzirwa because kune kind dzinonzi rukawo kune rinonzi runyoka kune rinonzi ruware asi rinoshanda madependement akawanda rinonzi rukawo ndorokuti ndogona kugadzira chero mukadzi akararwa last week saiwo maJeremiah wachiva ndaikona kugadzira chero murume akararwa nawo zvatodarika kudhara taingogadzira chete ndogadzira iwe uchiti mukadzi anganisi kumutrasa afanangana zvaakaita panguva pfupa vachitosexpecta fanike munhu wacho ndiningi aiwa tinogadzirira baba zvisi zvoita mafanisi zvotogadzira tinotoona kuti munhu anogona anotouya one nemunhu andakagadzira maimanji iri kutsviridza pasocial media izvezvi yebaba vakarara nemuroora wavo murume wacho ainyumwa ndozvikiitika fana mugadzire nini ndagadzira baba vayo vakati vakavha mise nhengo yavo vatanga ramba kudzika amugone ndigadzira kuti nhengo yangu igara yakamira isadzike munorwara zvinorwarisa because nepesina yako zvimba nhengo itindoramba yakamira asi kunowane dzisiri kumuka zvamuchose kana ndinoongora kuti ishuga here ibp kana kuti idenda ripi kana twakagadzirwa twakamedza tsvina because pane mwakadzi maproblem usite kuti
anogona kutera panguva yakanoona kutera kana ka3 kana ka4 pamwedzi mumwe chete. Saka manje anhu asingabudi ropa rakaita sei, achibudira ropa tushoma iwo uchisangana naye manje tsvina iyo uchiimedza. Saka dzinopesa zvauraya kuti mushini wako wopesa kuti mushini uri mukati memukadzi unobva waneta. Saka muri kuona vatambudzika tinosangana vachienda nawo. Saka zvakadzirisa tida kuenda kunaunze pfuma naye mari baba inandirombese naye mari mazvatinoita kwete kurombesa tatoramba kugadzira pfuma. Ndinotarisa kuti wadzimu wako iwewe kana kuti naMwari wako wakakupa pfuma yakadii muupenyu hwako. Because hakusi wese munhu wese anoberekwa aine pfuma ane chipo chemaropafadzo kana kuti anoberekwa aine pfuma. Because unenge akaita pfuma anozokura motikari yemumwe ndiani. Vanotangira choti handina kusarudzwa kuti ndite pfuma. Saka iyo kasasadzwa pfuma totokukumbirira kuna Mwari nekuwadzimu. Mwari arambe. Hakuna chinhu chinokumbirira Mwari chichiramba. Asi kuti muwengi kana kuti wadzimu musha kuti kuna Mwari kuganyira. Kuti mumusha ini ndogona kunge ndiri hama yako ndakusavirana nemi. Ndakusavirana nemi inini ndinongofuratidza mudzimu musha tokezochengeta imi motanga kuchengetani. Isusu takaita mari. Iyo mudzimu yacho inenge inobvuma udzirwa ndi mudzimu inokontroleka, asingakontroleke ndiMwari. Mudzimu tine driver. Munoitazva. Mudzimu zvakatonesa tinotenda kumapako baba kana kunotopinda mumvura. Chena tipinda mumvura ndechekuti kuna mwana akafira mumvura. Vakatsakatika. Koita mwana akatsakatika, koita mwana akaurayiwa akangokandwa mumvura. Saka mudzimu inenge ine tategura akafira mumvura mwatofane mvura choerera. Anozviona. Saka kune mvura kune mapako kuti machire avanhu emudzimu ainokandwa mumvura futi. Saka muchina chienda kumvura. 2 mudzimu wamwana akangovhara machire angotora vaiswa mapako vhara mapako mupi. Saka mudzimu iri mapako tonopinda futi mapako mupi. Imo musamushana chitinhau dzevanhu vakawanda dzimwe dzinoperera kumapako dzimwe dzinoperera kumvura. Varoda kukuwanai vanokuwanai kupi like inini ndanzwa nekubvunza mandaudzwa kuti akasvika pakati vanotozikanwa but vanhu vanenge vada kuuya vanenge vada kungoziva pauri kunanga straight. Mambo Mutize vanowanika paStone Ridge pamagolisi. paStone Ridge pamagolisi. Vangosvika pamagolisi ngoti mambo chete vashoma vasingazive mambo. Asi dambudziko rine vanhu vanoda kuti ndigadzirise kuvanhu nderekuti anofona mambo makadii henyu aiwa ndiripo mangwana muriko here ndiriko. Munobhadharisa here? Iwo mubvunzo wakaoma kumunhu angachikubvunza munobhadharisa here? Isusu baba hatibhadharise, ndoshanda basa iri mahara. Asi nyaya inoitika ndeyekuti takangoti vanhu chingouyai kubva vakati vanhu vese nemukurumbira ndanawo ndangoti vanhu vese chingouyai pano apa panoswera pakazara semu zvamungoona kuti pane vanhu vakawanda. But vanhu ngowati uyai mwana unongohaya kana kuti iye ari wani mukulokesheni kana kuti kumvuri anongohayira tumakomboni pakorori. Ndoswera ndichishandira mvuri yese vanhu vaine komboni imwe chete vanhu vauya. Izvo zvakaipei? Zvinodisturba kuti vamwe vanhu vatambudzika mambosi watadzoita sei? Watazobatsira. Saka haubhadhara asi unongobvisawo mari yedare. Yekuti semunhu apopula kuti ungokwanisa kuona munhu hauzobhadhara mari yakawanda but unongobviswa mari yeconsultation kuti mari shoma ingaite mari iyoyo. Aiwa ndiye singataure manje asi unokwanisa kuudzwa usati wauya. Unoudzwa usati wauya. Iyo magariro unoudzwa usati wauya. Because nyaya inoitika ndeyekuti tine vamwe vanhu vatinogona kuti uyu munhu shuwa dambudziko rake ihombe anokwanisa kumbatsira mahara even asina consultation. But kuti titaure kuti mari yakati because nhasi kuna vanhu madola kuna mayesika munhu anozona interview after 5 years kwane dzimwe mari. But pepe makati $100 inenge yakuvhalwa ne$5. But pepe makati $100 kama makati $5 wani but so far chingori dollar. Manumbers aMambo Mutize anenge achibuda pascreen anenge achiscrolla. Saka vanhu munokwanisa kubata panumbers dzobuda pascreen ipapa mokwanisa kubatsirwa. Mashoko enyu ekupedzisira. Inini ndinoti mhuri yeZimbabwe ngaisvinwe ngairege ngodyiwa mari nemaprofita. Inini ndiri munhu ainspecta izvezvi so kuTMPC nekuzinipa. Ndine maids mumwe namapepers andatokanda muzvitona zveTMPC zvawandisa zvinhu zvatinopiwa tichinzi tamashefu even urapa cancer zvese tinotorapa maids esa zvese hope azvimwe mama ID chaiyo ndatoinspecta izvezvi TMPC. Aiwa
tama chief inspector ndindotoona kuti munhu uyu abatsirwa nemunhu akadyirwa mari yake asi dambudziko rake anoenda sei harina kupera ende munhu achanyanya kunzwisisa muno inspector onani mubatsiri tino inspector kuTMPC kana kuzinata ikoko mubatsiri wese anofanira kunge ane matsamba saka muchiona nzi mubatsiri kana kubatsira munhu kana ndikenda pakako kubata chikwambo unofanira kubhadhara mari yakati ukasabhadhara mariyo hauteerwi neni ini nofunda kubatsira dambudziko rake akasapera ndowana ndobatsira manjiwa wanenge wakadyirwa mari nemaprofita kuna mwana adyirwa mari dzakawanda nemaprofita ari kuchema mambo ndakatoriwa imba mambo ndakatoriwa stendi mambo ndakatoriwa mota nemuprofita ndimuri kuona saka zvinhu zvatinogadzisa zvona saka toti Zimbabwe svinurai hakuna mhanya kupa muprofita dambudziko muprofita mari iye asati auya kwaunenge uri because vamwe vafunzi ndiri kuharara mai muri kubhikita kuti ndiye kubhikita nditumire $300 yefiyo nemari yebasa ipapo munhu otumira mari muprofita yachete sei saka muona kuti vana veZimbabwe vari kunze kwenyika vari kuUK vari kupi ngwarai tinokubatsirai Mwari achititendera. Ladies and gentlemen, ndo muprofita kana sekuru vanonzi mambo yokutanga wandaona unopa vanhu warning yekuti ngwarai musangodyirwa mari hanzi kutaurwawo nimwambare dzekumusana batai namba iri pascreen monyatsowana full details and you'll be good to go. Maita basa. Amen. Mwari ngaakudzwe.